in the comment section. Hello guys, Mori say guys, Mori say guys, Mori say dates are guys, 500 and the dates are Mama Kamiri life. I told you guys, he have been waiting for this life. Sakadana iwa mwiti family ko. Kati shige 1000 to but chaka utawala nyanyashu. Share guys, share mva mateka bam. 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 Share 250 to go, 350 to go. Ah, blessing wanonok. Ansitataka kumirira ishuo. Thank you, Maslin. Thank you. George Sauti, je say Melody, how are you? Machuma, how are you? Mildred Kusha, je say Sheila, how are you? Priscilla Gutu, should say Maina Tanya, how are you? Shawa trusty people are there, trust me. Shawa kumabasa iko kune wifi ufunge chaizo zema hara kumabasa iko kumira on. Anzi masanglass ndongona. Okay. Samantha Chikuira jiri say Sabina Natali will say Fiona Mkachana, how are you? Mildred Gusha jiri say Magwede Pefenia M Chikwindi Chipodani ya Gondo, Cecilia Tadi, Kudakwashe Frank. Guys, Tatoe past 920. We're only left with 80 people. Masquera say yes, Odra. My palace really say Biula Mzamira, how are you? My Tiara really say Memory Makuaza, how are you? Ivy Shumba, Babi Wiz, really say Tandex, really say Olinda Mabejo, how are you? Savelo Shinga, Masquera say Koshinga, Tandi Webema, how are you? Benilda. Kamwendo, Nyarazo, Kafize, Pamela Dube, Daina, Mukapisi. We're left with only 35 people to reach 1,000. Talent, Judy say my day, Ellie Chibere, Judy say Pam Tro, how are you? Millicent Gwenambira, how are you? Right, 1,000, there we are. Masquera say guys, Masquera say I think Maxine Nambokuza indikati kuna mama wandi fonera vanga vasina kunyatsomira zvakanaka vakandifonera nesuro and then ndatozozvirealiza Maxine kuti location yavari kundikandira ndakandigwa nemunhu anogara navo iJoburg Soweto. Guys, Joburg Soweto kunove ndokwataenda but tatya manje kuitira chi live kuSoweto. Mongozivawo kana usingazivi nzvimbo, saka ndavatora ndibva ndauya navo mutauni mandakajaira nekuti hai kure naSoweto uko guys nini handinyatsokupihwa, saka ndavawana mama ndinavo pano. Zita ramama vachakuudzai. Regai titeerere panapa tinzwe nyaya iri pano. Imi chenyu kuvhura nzeve chete muchiteerera kana muchida kukomenta muchikomenta muchinzwa nyaya yamama. Mama murisai zvenyu vateereri vana veZimbabwe mutaure nyaya yenyu. Makasimba ere muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Margaret Marunga.
ndinobva kwaMutare kuZimbabwe. Pari zvino ndiri kugara kuDobson Bramfisher Phase 4 kuSoweto. Ndauyawo kuzochema kwamuri mhuri yeZimbabwe, rubatsiro rwenyu. Ndatambura ini. Ndine mwana wangu Paul akaurayiwa muna August 2020. Akasara dehenya chete remusoro nepati diki diki yegumbo, zvimwe zvese hapana, zvakapera. Akapiswa. Pari zvino ndakamirira ma-DNA results kuti abude. Nanhasi asati abuda 2 years dzatokwana. Handichagoni kurara, handichagoni kudya. Ndiri kutokumbirawo rubatsiro rwenyu kuti kana ma-results achinge abuda mundibatsiro muri yeZimbabwe nditakurirawo mwana wangu ndiende kunomuchengeta kuZimbabwe. Ndachemawo nemi vanhu musha kwangu ndibatsirei. Saka imi mwana makaoziva sei kuti mwana ashaika? Ndakafonerwa uri musi wa 15 August nemupurisa achiti ndiende kuPietermaritzburg. Kwawanikwa mapatsi emwana asi vari kuda kuti nini semubereki. Mama amboripota? Ndandisina kuripota. Ndangoshama kutofonerwa chinzi ndiuye kuPietermaritzburg. Alright. Saka ndaendako musi wa 16 August 2020 police station inonzi Blessisla police station. Vakanditi zviri kutofungidzwa kuti mwana wenyu 99% nekuti pamba paanogara haachawanikwi kubasa kwaaishanda sengatimbuya haachawanikwi. Ini ndakanga ndapedzisira kutaura nemwana wangu uri musi wa 9 August. Kubva ipapapo mafoni ndichimufonera anga asingachaiti. Zvakazokonzera kuti nditohwe ma-DNA tests. Vakandiwimbisa kuti anobuda in 6 months time. Asi 6 months dzakatopera. Izvi taane 2022, 2 years dzatokwana. Handisati ndapiwa ma-results. Saka masvika kwauya manzi uyai kuno nemupurisa muzoidentifa. Mupurisa ari kuti nhamba dzenyu akadziwana kupi? Mupurisa ndakamubvunza kuti nhamba dzangu madziwana kupi, akati mukomana aigara nemwana wenyu pamba paanoloja ndiye akatipa nhamba nekuti vanga vachiti haasi kuwanikwa. Alright. Saka mushamwari yemwana wenyu mukomana yanga asina kuudzai kuti mwana Paul hatisi kumuona kuno? Anga asina kundiudza. Ndakatozokushama ndakufonerwa nemupurisa. Saka masvika apo papo mapurisa akati tawana zvakawanikwa sei zvinhu zvakafamba nyatsosanangurai? Kuwanikwa kwazvakaitwa hanzi imbwa ndo yakanoona bhonzo, yakanhonga bhonzo imbwa. Kwakunoratidza tenzi wayo. Tenzi paakaona imbwa yakaruma bhonzo, tenzi yakati no, haisiri imbwa haidyi bhonzo remunhu, iri bhonzo remunhu. Saka imbwa yakadzokera payakanga yanhonga bhonzo, tenzi achitewera. Ndo pakasvika pakaonekwa sikawo dehenya remwana. Muridzi wembwa achibva atoti iye police case rikandifonere mapurisa. Kusvika kwakaita mapurisa panzvimbo ipapo, mapurisa akaona zvavakaona iro dehenya nebhonzo diki diki regumbo. Asi vakanzwa hwema hunorema zvisingaiti sevanhu vanoziva basa ravo. Vakati hwema uhu hausi kubva pane izvi zvandiri kuona, uri kubva mumba umu payadhi patiri pano. Papaine musikana anogara ipapo nehanzvadzi yake vari vaviri. Zvinonzi hanzvadzi yemusikana yanga yatovawo nevhiki isingaonekwi. Saka hwema ihwohwu ndo hwakakonzera kuti mapurisa anobanha dhoo achibva aona hanzvadzi yake yakatofuta yakaradzikwa pamubhedha. Iye hanzvadzi yemusikana? Yemusikana iye. Musikana yanga aripi? Musikana yandogara ipapo. Saka anga achigara nechitunha chabhuti wake mumba? Ehe. Eish. Kuti mapurisa akamubvunza kuti iwe unogara pano uchidya, uchibika, uchiwacha, hwema uhu usingaunzwi sei? Pagedhi paunopinda uchibuda napo wanga usingaoni here kuti pari kufuta moto pachitsva munhu kusapasare sikawu nebhonzo diki ndokubatwa kwakaitwa musikana iyeye. Saka musikana uyu ari kufunzwa kuti ane chekuita nemamedhai? Nokuti kutaura kwavo madetective anoti musikana uyu mari dzevabereki wavo dzakabuda, ivo vanga vangoti 2. Saka musikana anenge akatsvaga vanhu kuti auraye hanzvadzi yake, iye asare achiona mari. Okay, saka inyaya yemari. Saka wenyu apa azopinda pane vanhu avasei aiwirana nehanzvadzi yemusikana uyu iri kuurawa iyi, zvakafamba sei? Mataurirwo azvino zvinonzi yanga iri shamwari yake. Saka uyu wangu mwana aibvawo kubasa. Uyu yanga iri shamwari yake hanzvadzi yemwana wenyu? Alright. Aibva kubasa vakuchitirega ndimhoreso shamwari, ndo pakuchiwana uyu achiurayiwa. Okay. Saka akaona kuona kwakaita ikoko ndo kwakasvika kunzi anzi ari parong place wrong time, ndo kuurayiwa kwaakaita kuti asazotaura. Saka vamuuraya vakamupisa? Vakamupisa.
mupisa wacho wekusarawo dehenya shuwa nebhonzo diki diki. Ende chinondirwadza inini kuti imbwa ndo yakasvika pakunonhonga mwana wangu inini. Pakandiomera mhuri yeZimbabwe. Asi ndoda kutenda Mwari kuti imbwa iyoyi kuda Mwari akaituma kuti mwana wangu asatsakatike zvakadaro. Mwana anga nemakore mangani? 31. Chirege kuchema. Nitishu mama. Tishu rumota. Kuchema. Sanga sina kana mudzimai kana mwana. Akasina mudzimai kana mwana. Mwana wangu aiti mama inini ndodomboshanda. Pamwe ndozokuchengetewo nokuti ndimi muchingotichengeta. Saka ndenga iri first born yangu. Ndaitodaro kuti muzonzi maipo. Ndini ndakaiti muzodaidzonzi maipo. Ndaigara ndichitaura nemwana wangu nguva dzese. Kubva musi wa 9 August kusvika panhasi hapasina communication. Right. Saka guys, zvaitika ndizvoti mama vatsanangura nyaya iyi. Nyaya inorwadza zvisi nyore kuona mai vakuru kudai vachichema vasikana. Saka vanditsanangurira nyaya iyi ndatanga kuti ndione kuti titrace back kupolice station because hakuna ma-DNA yanoita 2 years nekuti iva vachagoni kushanda nenyaya yekuti vakangofunga havana kuwana closure yekuviga mwana wavo. Saka ndofunga ndozvizvi zviri kunetsa because vada kuti vaende kana kumapsychiatric cheko pane pakatomborefeiwa kupili kuti ngavaende kumapsychiatric doctors anovaongorora nekuti havachakwana even kushanda kwavaiita vakatorejiswa mazuva nenyaya yekuti munguva murungu anovadzosera kumba saka vakutoshanda 3 days pewiki. So ndatanga kuti nditrace back kwavakatanga munhu akaita nyaya ishi detective ndobva tafind out kuti detective ishi akazobviswa panyaya ishi ndobva yapiwa ndiani officer ndiani watafanira ndiani station commander anoona. Saka station commander ndiye wandazobata ini ndautawana namba za station commander because nyaya yaanoiziva remember nokuti mupurisa akanga achimboita nyaya iyi vanga vasinyazoshanda nemasho. Saka ndazofonera station commander vaya chibva ndatovaudza kuti tikuyawo nerunyararo baba zvakare tikutsvaga rubatsiro rwenyu pane nyaya yakadai yekuGauteng. I think nyaya munoiziva mai ava havasi kunzwa zvakanaka hazvina kumira zvakanaka. Saka ndachikumbura kuti mimi station commander tiwane maresults nekukurumidza mai ava vakwanise kuti vanoviga mwana wavo because vari kutoaffectwa mentally nenyaya yemwana wavo nero chibhonzo chavakaona chonesika ichocho nekutoudza kuti anogona kuita mwana wenyu nekuti kubvawo pavakanzi vachaka mwana wavo ndokuguma kutaura nemwana wavo kusvikira nanhasi. Unomaona kusvikira nanhasi mwana wavo nazombomunzi. Saka possibility yekuti anogona kuva ari mwana wavo iripo, possibility yekuti anogona kuva siri mwana wavo iripo, asi high possibility yekuti mwana wavo iripo nokuti right now tangomirira ma-DNA ndiwo achaprova zvese. Ma-DNA ndiwo achaprova but wopa kuti kubva ipapo period yosvika nanhasi mwana wayo achafona achaonekwa chadini anogona kuva ari mwana wamama. Unomaona. Saka izvozvi takagara kudai so tamufonera station commander yakanditi chiregai ndidrope ndichakufonera ibeki afone kune kuitwa zveforensic agone kuti apushe kune zveforensic kuti tinzo kuti tiwane mabhonzo aya vakakwanisa kuviga mwana wavo at least vane vamwe vana 2 vari kuti vanavo anomaona vari kumusha havachagoni kuti vashandire vana vapenyavo nenyaya yekuti vari kungorwadziwa havana kuwana closure handimaona. Saka tatoti timirire tiwane ma-DNA iwaya tikamawana at least tochitanga kuti tivabatsire kuti vakwanise kutakura iwoyo denga nyara akasara remusoro iroro nechibhonzo vaindise kumusha. Kune vanhu vanotaura namama vakataura namama please kana musina information yakakwana musavhundusire vanhu vakuru. Mama vakandifonera vangu vakafona vachichema vachiti kune munhu avaudza kuti munopiwa bhonzo iroro remwana wenyu nedehenya moisa muhandbag motakura dehenya renyu muhandbag. Musachemenyi mama, motakura dehenya renyu remwana moisa muhandbag moenda kunoviga mega kumusha. Saka ndozvaivagwadza kuti ndotakura mwana wangu musoro woyo neuyu muchihandbag ndichinoviga kumusha zvinozobuda here antimaona. Saka zvinhu zvanga zvichivabata. Saka ndatoziva kuti aiwa handizvo anovigwa zviri normal kofini zviri normal dehenya iroro mukofini imomo nebhonzo romukofini hakuna zvokuti munopiwa mwana monzisai mwana mubhegi muinde naye kuZimbabwe. Saka vanhu kana musina information please musavhundusira vanhu vakuru vanobatwa neshoko vakafa, batwa nebuka chako vakafa chako kutowanikwa uchifamba uine bhonzo remunhu muhomwe kana mumota kana pai itori mhosva hombe kuti bhonzo rero wari wane kunoridii. Mapepa echitunhu anongofamba nevanhu vemafuneral pala chete
iwe kana uchingoriwo munhu wonje haufambi nechitunha, haufambi nedehenya remunhu, haufambi nebhonzo remunhu, unotofira mujere, imhosva. Handimaona saka ndatozovagadza bcause panga pachivashungurudza zvokuti dhuru. Saka ndotakura mwana wangu nebhegi ndikati hakuna zvokutakura mwana nebhegi, ndezvekunyepa. Handimaona saka vanhu please musavhundusire vanhu vakuru muchiodza zvinhu zvisirizvo, munovabatisa neheart attack, munovashutisa mabp nezvinhu zvinenge zvisipo. Handimaona saka nyaya ndiyo iyi guys. Pare zvino ndakumbopusha kuti ndinzwe kuti station commander station commander munhu muhombeka zvokutodaro, munhu mukuru, high rank chaichaiyo. Tinzwe kuti station commander ava vasvika papi. Antika then tochitanga kuti tibatsirewo mama vedu vawane kuti vatakure zvasara izvozvo, vaende kumusha, vawane closure. At least vakawana closure vanogona kutanga kuita healing yavo kuti vagone kuchengeta vamwe vana 2 vasara varipo. Andimaona kuti vakwanise kuchengeta vamwe vana 2 vasara. Saka ndo patirira itsinawo patasvika panapa pekuti takamirira tifonere tinzwe station commander, tifonere bheki tinzwe. Asi ndo mama vandinawo mavaona, nonzi mama Margaret, vakashaya mwana wavo akaurayiwa nasisi nehanzvadzi yeshamwari yake aitobvawo kubasa. Ndo paanonzi ndo mapurisa ndo vakudaro, ndo paakaona kuti pari kuurayiwa munhu, shamwari yake iri kuurayiwa. Semunhu akaona vakabva vachingomupedzisa kudaro, ndobva vachimupisa. Handimaona kusvika pazonongwa after nguva yakareba kudai, pazonongwa dehenya chigumbo chakauya nembwa. Imbwa aimuridzwa inobva aitirova achidzokera naye kusvika yanomutungamirira panga pane dehenya remusoro. Handimaona zvikazodedza polisi kusvika zvazotorwa. Handimaona saka ndo pachasvika apa panguva ino ishi. Saka ari kuforensic right now. Antika ari kuforensic, titori mujobheki izvozvo ndichanovadzosera kusoweto kwandavatora. Handimaona kuti ndivadzosireko. Saka ndenge chizokupai feedback. Saka vanoda kutogara vatanga kubatsira mai ava, you are allowed kuti mubatsire because vanotoriwo panguva yakaoma. Zvinhu zvinji hatichatauri pakamera, vanotoriwo panguva yakaoma mama. Saka anoda kubatsira mama, uchiona mai ava, ona mai vako, uchida kuvabatsira, kuda unoda kuvapa, ufanira kuvapa chikafu, tichipusha nyaya yekuti zvibude. Kana toda kugara wakufanira kuenda kuti batsiro rwako rokuti painenge panozouya forensic ishi vawane kutakurwa vachienda kumba zvakanaka chose. You can still do it even now. Pekubata munovaziva. Asi tangoti mutionesane nezvimwe zvezvinhu zviri kuitika pano. Hanzi mwana wavo ainzi Paul kupita Marisburg, but handizi kuti asi ainzi Paul. Handika apa ndanzwa futi kuti kune 6 maashawo awanikwa mabhonzo awo muno muJoburg kwai kunonzi kuFaraday. Saka tichiri kutaura nyaya yemaashawo awanikwa mabhonzo aya, ndabva ndafonerwa nemwe mukadzi mudiaries panapa hello guys, how are you bo ngozikama pese nemukuona muno nongozizimira. Saka musikadzi uya akutondifonerawo akatogwa mufunge nemunhu wekumusha kwakumuisa mumota make, munhu wanga achitrusta, munhu anofunga anoziva kwakuti handi tinotenga chi11 up, munhu yakwakumudhraga mai mwana kwakuenda naye kuFaraday ikoko asingazivi kwai 1 savhana chaichaiyo anga atisingasatozivi chichikuitika zviri kufamba sei, ndokuendwa naye kuFaraday ikoko ndokwakanopatikira ari. It's a very long story guys nyaya iyi. Saka ikoko kusaidhi kuna Faraday kwenyuko, please be careful. Kunenge kune maserial killers ari kutageta maZimbabweans achiuraya, nokuti kuri kunzi kwawanikwa 6 so far makodo auya nzimwe rakunguruka kubva mubuilding musoro umwe ashawo wakunguruka. Ndo zvazolidha kuti vazoenda kumusoro kuwanike maiwe zviriko zvakaoma. Handimaona saka please mufamba umu be careful. Vasikana vari kumira murodhi apa musangomfarira mari muchitedza kuisa upenyu hwenyu. Kune tori nemaserial killers out there. Serial killer hamuizivi, hamufi makaiona kuti serial killer kusvikira waurawa. Antimazviona. Saka please ngwarirai. Antika saka mama ndinavo pano, tomira ndichazokupai feedback kana vafona ava station commander kuti vati chii, then totangira ipapo ndokuudzai. Handitika right mama, pane zvimwe zvamoda kutaura nekwana yeZimbabwe. Ndinongochikumbira mhuri yeZimbabwe rubatsiro rwenyu kunyanya, ndo rwandinokumbira kuti ndiwanewo closure. Mwana wangu mafira akaita ari traumatized. Brutal murder yakaitwa kuti otsakatika futi zvakangodaro. Ndinokumbira kuti awanewo dignity, azorodzwe zvakanaka, achengetwe mune zvakanaka. Ndo rubatsiro rwandinokumbira kwamuri, kuda pamwe nini ngaporawo pamwoyo. Saka chiri kuitika ndechekuti manje mama
ivo pachavo vanga munhu mukuru anga karongeka vanga vakavhura polisi yavo asi muzati pamapolisi mwana akaita 18 years handinozvimirira saka mwana ndiye anga asina polisi ivo ndatovabvunza kuti imi mama vakati ndine polisi yangu ini vanayo polisi yavo asi mwana vana vechidiki rongekai itai mapolisi nokuti kana uchinge wasvika 18 mai havachagoni kuramba chikubhadharira polisi chizvimiririra wega chivhura polisi guys hamudhoji rufu kufa ndo chinhu chisingafi chakadhojiwa chero nani chero une mazakatira emari akaita sei chero chifamba nemota inobhururuka chero chifamba nemahelikopta asi kana tasvika pakufa okay guns surgeon hanzi vari kufona baba vaya let me speak to him. Hello. Hello. Yes sir. Melly. Yes. Oh, okay. Okay, station commander, yes. Yes, regarding The issue. Yes. Okay, so what I've done, I'm making an inquiry straight now with The forensic. with the forensic laboratory. Yes. Okay, so I should be getting feedback maybe today or tomorrow, then I'll let you know. All right, no problem. I will be just waiting at least because this woman, I'm telling you, the situation is bad. She's not well. So we're just thinking maybe probably if she can just go and bury the remains, she might be able to work for these small kids that are left. Okay, fine. Then please, you can call me anytime and do a follow-up, right? All right, thank you very much, sir. Then I will hear from you. Okay. Bye. Please tell Mama Miko to be patient. Okay, all The right. next 2-3 days, the matter will be finalized. 2-3 days. Okay, my mama, you can hear me. And I'm hearing you, Mr. Glove. Mama Miko, you've got my number. You can call me anytime. Yeah, okay. You can call me anytime, Mama Miko. Okay. Thank you, my brother. Thank you, my brother. May God. Couple of days and I will be seeing. All right. How do I help you, right? Okay, brother. Thank you very much, my brother. May God bless you. Okay, man. Bless you. Thank you. Right. This is the station commander. No station commander ava is a very nice person. I wish mapurisa esanga muna ne airengi akadara ari very down to earth kudai. Chete nyaya mama inorwadza. Saka mamunzwa anditi ati 2 to 3 days ari kupusha 2 to 3 days ari kupusha ku forensic kuti tikurumidze kuwana makodo aya marisasa kurumidze kudzoka saka is now pushing himself because tatona zvema detective hazvichaiti hapana chiri kubuda saka tatozongoenda koko kumusoro ikoko tichione kutaura navo antimaona saka ndo patasvika atleast vafona muchiripo mazvinzwira andisaka mama 2-3 days tinenge tichitaura navo tichifona chero ndisipo inini nhamba ndinadzo then tichifona nokusaiti kwangu chibvunza muchibvunzawo anditika then as soon as tangonzi chiuya mutore mafupa totangira ipapo kuti tione kuti mwana makwanisa kuenda noviga mwana kumba shishuwo chisazikise chishuwo chenyu handiti hatidi kuona vanhu vabereki vachichema ndo pane makomborero edu pamuri papa ndo pane mablessings edu papa mufunge saka mukatichemera si vana venyu hazvitifambiri zvakanaka ndimi makabata makomborero edu ese anmona saka guys mama tichavabatsira and tichavabatsira see if it means kuti I'm going to knock on every door ndichanonoka guys I will do that ndichanonoka kuti mama vakwanise kuti wish yawo last wish yawo kuti mwana anoibva kumusha iitike I will definitely do that anomaona saka guys ndo patasvika pano saka ini ndakutakura mama ndonovasiya kusoweto kwandavatora andika then hanzi I'll give you 500 rands will transfer now. Oh, now ndakunovasiya ka ukandipa 500 right now Betha and then all right let me see kuti tingenese all right Betha chitumira iwewe inda kuchitora yangu 500 rand ndova pani mama manzwa pane munhu akupai 500 rand ati ari kutransfer 500 rand izvozvo guys thank you aita hako Betha God bless you munotengawo chikafu kumba munotengawo chikafu neairtime yekuzofona kwami muchita kuna station commander kuya anditika saka 500 tichatsvaga 500 ndovapa then Betha iwe uchitumira kwandiri I'll take my 500 hands I'm sending 200 thank you Wayne Munashe God bless you but guys mari iyi tichazoida pakuti vainde kumba I think 500 200 yaunayo Munashe chipa admin weSA 500 tochivapa votenga chikafu anditi 200 mamwe ma 200 nemachiyaya chisai uku kuna admin weSA
kuita tichigadzirira forensic painouya handitika tichigadzirira forensic painouya izowana kubatsira kuti vakwanise kuenda kumba. So 500 rand ari one munhu anoshanda kemakicheni inogona kuvabatsira atimaona inogona kuvabatsira, right? So ndinoda kutenda Mwari akuite zvakanaka guys. Thank you very much. God bless you. And Team Rustenburg, the show is on. Hakuna show ya cancelewa, show iripo. Ibasa rai muvengi, ma promoters, stop doing what you are doing because you won't like it. Ndikaenda venda kudza ipano. Ma promoters muri kunyora kuti show has been cancelled muchiposta kuma group eRustenburg. I wonder vanhu vema group eRustenburg muri kunoposta that musina kunzwa kwatiri. Muri vagari vemuRustenburg. Mangwana mungabatwa nema promoters ari kubuda out of Rustenburg asiri emunzvimbo yenyu. Mangwana mukaita any problem, these promoters will not come to your rescue. Havachombokuzivi, havakuneinema, havakuzivi. Vari kuuya kuzotsvaga bhegi muRustenburg, right? Of which still vagari vemuRustenburg makaita problem yenyu antika tinotosvika panzvimbo tobatsirana. Saka please stop being used nema promoters ekune dzimwe nzvimbo. Promoters zvamuri kuda kutanga izvi hamuzozvipedze, hazvina kunaka. Tiri vagari vemuRustenburg. Show iri kuenderera mberi. Stop muchikansela muchiona maflyers muchikansela kuti the show has been cancelled. Kune vari kushandiswa vese it's wrong. Ndichakubata kuti ndiani ari kuzviita but matoitanga hondo iyi hamuzoipedzi zvakanaka because muchada kuzouyawo kafuti. Handi ndichada kuuyawo nemashow enyu kumberi uko hazvizonaki. Stop what you are doing. Ndati ndigare ndakudza ipano ndopandinokudzirai. Ini handiite zvemagurupu, handiite zvinhu zvemagurupu, ndinotokudzirai pajekerere pamhepo ndopandokudzirai. Next time tena mashow zenyu tinomapedzawo zvamuri kuita izvi, tinomapedza nemalive. Hatiti zvemaposta izvi, tinomapedza malive enyu aya musati matanga kuita mashow enyu aya. Saka garai madzikama antika itai kwazvo, ngatishandise nezvakanaka muindustry. Hakuna nonzi ndianobvumidzwa kuita muindustry ari one achingopromota maartist ega. Munhu wese anobvumidzwa kuita zvinhu izvi handitika. Saka please garai madzikama, itai kwazvo, itai kwazvo. Ndati this is mapromoters, inde mapromoters ishi anotambira muRustenburg. Show yedu ya Justic na uri kuya nai kunyora nditotumirwa nemwe munhu kuti SIS MELLY is this true. Ndikati it's fake, hakuna zvinhu zvakadaro. Vanda paposta mino vanonyora vanokansela paposta vakanyora kuti cancelled. Gayai unenge uri munhu womuRustenburg kushandiswa kuita zvinhu zvakadaro nokuti unobatsigwa mangwana. Wono kushandiswa napromota anenge achibva kwaanenge achibva kure kune imwe town ndokuti mangwana chivakaba havatozviziva. Saka ndati tigare takuudzai nokuti kwamuda kutambira kuchakuaffecta in the long run zvakasimba. Tati tingokuudzai, right? So guys, maita basa, Mwari akuitire zvakanaka. Ndokubatai paleta kana chinge ndapedza andika chikuudzai kuti zviri kufamba sei. Gaimbonosiya my loving mom, imbonosiya mama wangu kumba, mama chisekereyo mani aiwa chisekerei kuramba muchema. Imbonovasiya kumba anditika igaiti imbonovasiya anditika and then tutangira ipapo. Vari threatened shumbresi. Vanhu vari kuthreateniwa. Vanhu vari kuthreateniwa neshow. Vapromoters shokutaka nekurova ataki mapromoters. Apa pana promota tambotodzinga muRustenburg. Tangoti munongoita zvaunoita. Taitotaura kuti ngakurongwe pagadzikwe pasati confusion dzemadheti paitwe group 1 kuti tizoti alright pakati ningari kuya pasati confusion. Zvinoona takanogwadzwa nejecha hamugwadziwi nediaries vanhu vakuru ibrandi iri renharo. Hamubudiriri kuparadza show idzi mukadzigona dzemadiaries because right now tinotori ne100 tickets already dzakatengwa nemadiaries. Pana chitengera vanhu ari kudiaspora akangotengera kusapota ma100 rand aya kuti vanoda kuenda ngavaendi. Anoona titori ne100 tickets so far. So guys, tichiri kuenderera mberi. Tambai muchitenga matickets kune vari kure. Timu rangu rediaspora tengereiwo vari muri local vanoda kuenda kuvaroda kuya kushow matickets. Ndezvediaries izvi, ndezvediaries. Ukatumira 500 rand yako watengera vanhu 5 matickets as long as vanhu vachipinda before 9. Ukatumira 500 watengera vanhu 5 matickets. Ukatumira 1000 ufuchi mbinga dzepaRustenburg dzepadiaries hadzitambi nema 500 rand. 500 rand is nothing. Dzinotangira pama 1000 zvichikwira. Saka 1000 watengera vanhu 10. We target yedu guys chikuda we want to reach 500 people. 500 people we target yedu. Saka bora mberi guys, hande. So guys, I love you so much. Please take care. Tobatana pa second half. Respect.